Kesi yangu yasarira kuti kunanga ichipiri yekutanga takaenda ikaoneka ndisina mosha ndikupoti mapipa acho akaoneka wanoona zvitivitivhi saka yakasarira kuti tione chiremba wechipiri newechitatu. Pamusoro paizvozvo panga pane issue yekuganura machira ekuti machira ekuti ngeemumusha toti uyu wari kuti akatengeswa wabereki wangu watenga machira iwayo pazoshanga mai ndipo potazoona machira aya. Saka machira aya haana kugoyiwa kana kuti pasaka kana kuti akataurwa ngezvawo wakashaka mai musi wa21 October. Akatenga machira ndiye. Machira akatengwa mai. Mushure mari yaipuwa mai ndiyo akati machira yadini aende kotengwa. Kana machira akatengwa namai, machira ari amai. Machira mai wakatenga machira ari machira akatengwa ari pamusha achitengwa namai, akatengwa ndimai. Ini ndadisi doesn't make any sense. Munumanyika mai anotenga machira ekutengera mumusha makarohwa makambozizwa mai anotenga machira ekwachikati achiti ndiani mai andesi achidi kuti mai anga ine mudzimu wake ndobva atenga machira ake emudzimu wekumusha kwake noti yekutengera machira ekutengera musha ekwachikati. Hakuna zvakadaro. Ipopo muri right channel. Yes, saka machira ndiani? Kana ndiri right, saka machira ndiani? Tunoti ndikweneteri channel. Inda kutenzipo. Ndikwenetera pekuti mai wangu ndotutaura ngezvazvo. Anga munhu wechikuru. Anga 105 years. Saka awa hachadza kudzi ndiyo dzakumuitisa nezvimwe zviro zvisikana kuita zvakanaka zvekuti mai atenge machira. Ndosaka tabvunza wachikati kuti akatenga machira ndiani. Mukati akatenga machira ndimai. Saka mauti parizeni kuti mai anga akura ngana 105 years. Munhu ane 105 years achigona kutenga machira. Munhu 105 years unogona kunga memo yake kana kuti zvaanenge achiita zvisingazwisisiki kuti nino wake mukomana zvimwe zvayo zvaanga akuita ndarisingachazvizwisisiwo baini achivhinikidzwa ndiwo wasikanawo wachikati. Matu akakonzeresa kuti mai atenge machira wasikana. Ndizvo achizi machira chondei. Pamusoro changu amene kuti hanzvadzi dzacho dziri minasi. Last time mubvunzo wakabvunzwa muripo hanzvadzi dzija imwemwe ndimi makatenga. Saka nhasi havapo maakuti panonetsa vamacho ipopo changa mutongi chiri kunge chekuti hanza dzangu neni wacho tiri kuda kuzvikukandira nayo kamheni. Muonere wasikati. Machi bora wasikati kauri kubatsire. Ndinoda kubatsira. Kubatsire kwanona kuita. Ndimeputira. Imimi nehanzvadzi dzenyu chokwadi munozviziva. Imimi nehanzvadzi dzenyu chokwadi munozviziva. Asi zvamusi kuda kuita chete kutaura chii ndokutaura. Because mukaona and last week
makauya muine machira iwawo nepakatwa. Tikabvunza kuti mimi machira nepakatwa mazvionepi izvi? Handiti mukati zvakasara pakafana tikati zvazviri zvei, hamuna kutaura kuti ndezvawasikana, asi makangoti wasikana ndokadii wakafacilitata kutengwa kwemachira wasikana. Tikabvunza kuti for what reason, handiti anza haina kudii, haina kubuda. Murikuona, saka imimi makuyamba kudzaudzosa, tikati imimi kudzaudzosa kuna ani machira akati uye takapedzera kunesa naira tichiti nemachira nepakatwa ndaudzosera kuwasikana. Tikati murudzosera kuwasikana muchiti murudzosera ndechii? Yumba anga asakana nechipoko pazisaka panyapandesa anga asakana nechipoko amayarutiza panapa ipopo muri ichobani chakamira ichobani chakamira ngatibatsirane chinhu chezvozvo andi totaurana chii chokwadi andi kuti takataurana chokwadi nyaya inoita kana gore asi chabuda hapadi ndiandiruti right muruti machira akatengwa namai handiti right pakabva mai makati musaenda zvese unana sekuru mwana wenyanga anga ine machira nezvese wana sekuru waripi ipopo ndibvunza mubvunzo wakanaka, asi ndinoda kuti ndimbodzoke mbijana kutaura kwaita Changamire. Nyaya iyi yapinda futi mudariro. Pane clip iripo wari kukura zvivhidhiyo. Hanzvadzi yangu iriya iri kuti ndiri kubudirwa ngengozi ya1920. Mwakabvunza imwe Changamire kuti saka chobuda kwaRopa chikati chinyi? Iye akapindura ari ngemuromo wake akabudirwa saizvo kuti ndoda machira angu. Ndiyo machira acho akatotaura iwoyo akatotengwa kare. But my question ndeyekuti machira anotengwa kare nemunhu wausingazivi mumusha asina authority kutenga machira iwawo achipa munhu andika and then machira iwawo nepakatwa the end up zvamuchi mumaoko ako and now kuti uzvirelease now and zvakunetsa because from day one you were never part of the arrangement yakanga iripo andika ndosaka ndikuti ninika iwe bakati kwako ukaritora nemachira urudi kudzosera ikoko chinokutatsewo kuti udzosere machira nepakatwa zvausiri kuzoni ndezvei andika wai uramba ukazvibata zvinhu zvausingazivi ndezvei dzosera kwawakazvidi wakazviona kunoona uri kuziva nyaya yawo ipakatwa nechini nemachira. Saka sondo rapera ndakataura kune Muchangamire kuti panapa ndakobata mupendero weGaudi rei kutaura kwamuri kuita Changamire kwandi pamuono kuti machira zvariyo kwasekuru wangu ndodzokesa iko wana sekuru kana pene zvaunoziva zvazviri pahanzvadzi yawo wachakutaura kuti ano muzukuru machira yatoaziva wezi pamwe pacho izvizva wari kwasangwari kuti muzukuru wakupenga here uri kuenda kwamambo Mutasa nemachira edu ati wakutozvindipa iwe chikutanga wadzosera zvinhu zviwari pawo uchiziva kuti wezi iwe kana musha menyu machikati manga musina machira mai wenyu imimi wozotenga chii machira nemabakati pamairi it means kuti ndezvani ndezvake handizvo pachikati andika saka chokwanisa machira pachoti wasikana wanokwanisa wanga uri kuziva secret yani yamai asi wanga wasingaita uri kupi kwamuri asi iwo wachiziva chii secret iri pana mai saizvo Changamire ndinotenda ngekundivhura pfungwa kumai saka ndosati kuti isu ngatibatsirane chikati twese toda kuti tadzira titese tigadzirise nyaya iyi tese isvike pekuti inopera. Ini ndakataura munogari kuti chikati hauna mhosva panyaya yakaitwa 1929 because wakasatoa zvako haina chauziva kana itori nyaya yerudzi inyaya haisi yako
inyaya yemhuri yekwachikati not yako. Kungova mukomana mukuru hazvirevi kuti ndewechikati wega. Iwe ungoripo semukomana mukuru, saka basa rako what it simply means is you do the voice of the family. One, you give direction to the family. Two, and you chair my family meetings. You coordinate and my events SMG family. Ndo basa rako chete. But hazvirevi kuti ndiwe wakuona visitor kuti chikati. You are only there to represent the family. Panonzi chikati ndiwo unosumuka. Saka because kana usumuka ndo wanzikati. What zvese zvazvako. Ai. No, what I only want, guys, this thing is not mine, this thing is ours. Let's solve this thing together. Most of Vanya 1920 messy. Because wakanamboka wandaka wari mumachereka zvinokusundira. You end up iwewe nemhuri yako ndinogara muri test. Nezvinhu zvisiri zvechi. And because that's all that's another the same answer dzadzine machira namai and ndodzvuka kuti unoda nzitokaromba iwo une ngozi. Besides 1920 azuneimwe kayo yawakasimia ropa mumasherefu anzani kwamakundike nendiro neropa green market nechizvese anikaroora is the same people wauroti iwo ndo akaunza chii machira. Saka iwo dzosera chii machira because mwe dambuko rako rinokasakaitiro pekuti watora machira evanhu asi vanhu voda kushandisa machira avo and they cannot use machira avo. Because pakati pachikati pachiwanhu kuvhurwa kwaro nekuvharwa kwaro kune chirevo. Akaona saka iwo wakatakura mapakati wakavharwa uruziva kuti chii chakavharisa kana kuti akavhara ndiani ndosaka wakuna zvipoko. Akaona zvoita mapurisa kana zvida kubata anoita sei kuziva kuti uripi andi vanokwanisa kusvika unamira kanhuka pachi pamotikari andika iwe uchifamba nemotikari iyo wakagara muofisi wachitopesa uyo warara izvizvi iwe was up pamotikati pane sei pamakarara pakanaka here iwe munondora sei ndiri panapa anditi asi wakuzoziva kuti pamotikari pako anditi kana pabhandi pako ndo paiswa kanhu kari kudii kari kuoneka napo aiona ndosaka ndikuti mapakati pane machira awo inawo andika pane wakatarisa ndo waruramba wakadii vari kukuteera. Saka ukaramba wakanga watakura unawo pane akuna anoda kuenenzera hangu pekugumisira chaka gumisira tiso mweya umwe wacho wechipiri wanga uchizi uri masherufu ati ropa riri masherufu rimwe rikaisa mutoilet. Mweya iyoyo mushure monga tafarisisa mweya munhu uri kuda chini chini beshinafu ndiye akauka bridge aya kazi mutumbi wake uri panyi pabridge ipo ndiye uyo ndakauraya muruzi ndakauraya yetiye beshinafu iyeyo mene mushure monga apedza kuaka bridge rake apedza kuaka bridge iroro kwazi akadoda that was 1950 ndiri kuti hansa dzenyu dzodaidzira vanhu vacho saka nakonomukazi muruze dai muri pebeshinafu angarudzi munopedzera mangosvika zvandini pamuzi mwamudenga zvimwe zvacho pambo kana amaiti make sense izvo mungazi makona ebeshinafu munodai muri hero zimbabwe kuti maona ebeshinafu
Mune muri hero ke. Ndiri kushamisa pamwe ndio machira acho. Dosere vanhu vachireva sasera. Dosere anga tambu zvakadaro kana muhera tombomuna munhu yanaisora ndi baba veBHDA. Musikapinda mahistory books. Musikapinda mahistory books ekubora veBHDA. Pambo ende kudosera vanhu zvinhu zvavo murare chihope. Continue with your business. This focus on business really. Go back. Continue waiting for Bazarani. Wait for things to come to you. Don't look for things. Wait for them to come to you. And then I'm going to be there. Unless you are based in Furukuya Magana. Furukuya is based in. Eh, saka chisena ni kana kuya based na chisena ni ari. Si ai kwa sawe kwa. Chikuyo changu chikumisira. Chikuyo changu chikumisira ngezi kutumwa bona kaitwa mudareri nyumangu. Kuzida Akaurawa munhu 1920. Ye 1920 that is a paside. Ye 1920 is a family thing. And can I say a family thing? It means you are also in there. You are part of the family. Saka muri yako Akaurawa ni urimo. Hivi nyabusa to chiunganza muri yo mgazi ye 1920. Ndiwe mkuru. Saka you cannot run away from that. Asi echipiri yekuti makazoita spring Ropa masheriff ndiwe wega manje uruzi ndo wakazviita tried law inoti it's your duty to prove beyond reasonable doubt that you are innocent. You don't prove say. Vanamkosa ndivari panze. Muenda panze mofemu wakaenda patatu kaza huko hauko. You are free to go. Then we charge people. Moshi wa charge. Yes, we charge them. But right now, she don't convince ukuthi hauna kuuraya chini. Convince me to hauna kuuraya. You mean right now? Aiwa, zvimwe gazvazvi. This thing is spiritual and it's not by word of mouth. You put an apple because there's someone who is there to Akaurawa. And they prove you to Akaurawa. And then prove that person wrong. Utaonauti hauna Inini can't prove that hauna because Akaiswa was not there. I am not a witness to this case. Changu chaduka chini kutoa kuti wamangara ne ari kumangarirwa ane Mushandi ani asina Mushandi. Asikana zva spiritual now. Zvakuona mukotsa njira kana na buya ani na sekuru ani na wako ndio wanotaura ndiwo aniti wakaurawa wacho mochitaura chikati wakandiuraya wakakuraya sei wakandidai vatora muropa rangu machakamwa rimwe racho akaisa mukasakiri kadai toita sei wozitai zvakati kuti ndimumukire zvobva zvaitwa iwo wozoya vega wamhanya panapo nazveshuwa ndini totaziva kuti ndiwe saka ndosakutika inini prove to the person ari kuita sei ari kuti ndiwe chi wakauraya kuti hauna kuuraya. Invite them, muende panzana. Muende pavanhu vakadi vatatu mobvunzwa nyaya ipi imwe chete usakabatwa ipo pavo you are a free man, then we can charge these people. Defamation. Changamire senator Mutasa ndafara ndatenda ndasi kuti ndabata mpendero wemisha amufambe zvakanaka baba saka ndapenda baba wadari wese isaba ndakure kusina baba waita manotaurisa ndakuzigora kuronda ndasongana nagere pekutanga hungu ndakacheneswa apa pechipiri sekutaura kwakaita kuti zuro mari mwene last week kuti kudai panze muone chirepa wanobatsira kana wanogona kubatsira kana macharges achizoya anozoya pamba takabuda saka sezvinei hacho dzangu dzakabva dzaenda tisati tadzoka kwamuri ini ndikazodzoka kwamuzivisa mushure monga tataurirana pakati pesondo pese apa kuti ngatisongane nhasi rino Saturday
Zvinotorishamisa kuti nhasi hawana kuuya sei. Saka isusu takutisura. Wanyorewa kumana vanhu wauya doti nyaya ipiri mutesarati ichada kuizwa kuba nyaya chikati papa wauya wabva wapita apo bva wavhenekwa wabvaona anenge ari raituri romu uri romu tivhare nyaya chikati wadari moreba kumuna masa panonge kudari wendisina kuzopindura milai wachikati pana chimwe chanoda ndikubatsire you raise it as an issue issue iripo ndekuti munhu ukaenda kudarika haasi mambo anomangarira munhu nyaya. Pane munhu anouya anonzi complainant kokuzouya mumangarirwi ndiye respondent andizvo. Saka anobhadhara mari yekuti respondent auye kudari handi mambo, ndeuyo amangara chii nyaya titezanzi netransport yekuti munhu anosevhe munhu yese amuuta wekudari mumangari ndiye anoita sei ndiye anoita izvo. Then munhu adini auya handiti munhu auya ikuizi mambo aita sei aita basa rake rekusevha munhu nekumutora kuti auye padare chasara kuita sei kumubatsira handiti tamubatsira is not all cases dzinoti munhu aita sei uyu ndiye adyiwa uyu ndiye aruza handiti isu toita basa rinoda kudii tatopedza. Asi iwo ifufeel kuti munhu uyu kauwandanisa kudari auya kuno kunyaya yakachitoiziva mhosva yakaiziva kare nechii ini ndazowesta mari yangu yekubhadhara chii yekubhadhara samuti handiti waakuti iwewe mumangari iwewe wawina nyaya yako waakuti una mambo ndipe mari yangu yowaita nyaya yangu ndizvo mari ndiwo wauya kumba kwangu ndoya padari pano kuti ndinoda kuti ndibatsire uite nyaya yayo inanhingina wanhu wobva wauya panapo tapedza nyaya ndakugadzisira nyaya yako ndati chikati hauna nyaya bashamwari iwo ndioni nyaya yodambudziko uvotirati kana ndisina dambudziko mambo chinidzorera mari yako. Saka inini henge chefu yese zvinoita nemvura izvi ndogeza ngei nokugara pana yekupedzisira pacho watiwo kare aisi kuti munhu awina aidzosirwa chii mari yake ndio kama court fees ndio mawanda usipanowanikwa kwasabhuri Kuna makoti mari yedare ndiro dare rechipiri muZimbabwe rekutanga iprimary court raishe you pay makoti fees aubhadhari mawanda uswa nemachekwa ngekwasabhuri wesabhuri ana dare atongi mufambi zvakanaka wachikati